Hello viewers, welcome to this special documentary of Epworth's Pool of Death. The pool has claimed many lives. As a result, as Drewmas media team, we have decided to bring you this special edition. My name is Andrew Neshamba, and like all the times, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Epworth is home to more than 160,000 people, and it is located about 20 kilometers from Harare'S, Zimbabwe's capital city. The area has individualized water infrastructure, which should allow people to have water access in their homes. But due to lack of pumping capacity, the taps here are always dry. Epworth was once famous for its balancing rocks, a towering natural architectural attraction that were featured on Zimbabwean dollar notes before the country stopped printing its own currency in 2009. Epworth was also known for its quarry mine, which was in use until 1957, when miners hit the water table and the mine became the present-day dam. According to a development coordinator of the Epworth Residents Development Association, when the miners hit the water, men were trapped and died there. Now, Epworth residents have turned to the heavily contaminated pool of death for water, as they have no other choice after being laid down for several years by the local authority. The once dreaded Epworth Dam, commonly known as Pool of Death, due to the number of lives it has claimed, is now a swimming training center for a number of residents in the area.
Despite the fact that the pool of death continues to claim lives, the mysterious dam has also become the talk of the residential area, with some people now making it a pastime place as all ages get to swim in the pool. The pool does not run dry. No one knows the depth, although it is believed to be more than 100 meters deep. Murder victims have also been dumped into the disused quarry dam, usually at night, while others have committed suicide in the pool. The quarry dam has also come to the aid of the community as the chief supplier of domestic water for scores of families in and around Epworth. The water is used for brick molding, washing of clothes, watering of gardens, among others. Some youths have now taken it upon themselves to be the guardian angels of the pool and said they are available to save lives. Tenda ipi ndiro rescue team ndinobatsira vanosvika namvura ndinobuditsawo zvitunha anapiwa go ahead nepolice kunzi kana tikwanisa kusvika kutibuditsira umunhu anoita nekapamusoro uyezve dambudziko iriko kuno kwepweti dambudziko renyaya yemvura. Vabereki vakuchera mvura vachibva kukachana vachionozowachira padhamu nekushaya kwemvura. Dzimba dzawandisa mune munowanika mugodhi, saka mvura tsinga dzedu dzavhara, saka vabereki vakuwachira kupi, vakuwachira kudhamu. Asi nini pangu pandimire parescue team ndiri mubatsiri kuneva vanozvikanda apererwa nekufunga kuti ndarohwa nemurume rega ndinozvikanda mumvura indoti ndobatsira vanhu vakadaro vanenge azvikanda mumvura nomubuditsi. Zvinhu zvandaona inini zvandikatyamadza ndekuti dhamu iri dhamu rinopfira vanhu misi nenguva ndochekutanga, asi zvaitwa nevakomana vakava vanongozongoshaya vasimudziri. Ndo chinhu chandoda kuti ndikumbirise kudai vanhu vachikwanisa kuti vabatsira vakomana ava
vaita ana Kesti Coventry vechituchero vari varume. Simple ndo chinhu chandinacho. Mugotibatsira iro dhamu iro riri rikokavwa yozinwa iuyo futi igadzirise kuti mvura ikwanise kunge ichishanda mumusha umu. Tapedza. Ko ndaona munenge matombo pamari wapana mawabatsirawo nemari yakadi. Ndavapa ma-US wayanga ari $, nekuti mageto youthseka zvinhu zvavari kuita izvi kaizvi hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo, nekuti zvatatoita izvi kana hurumende haifa yakazvigona zvekutorapa mari because hurumende iri kuramba ichibata yakaomerwa iyo isina kuomerwa. Avo vana vedu imhuri yedu yatiriudza anonzi maskifu short tisingazivi vakuru vacho taisa zvimbopinda mudhemu taura kuti vana vane uchenjeri hwakadarika hwedu. Tiri kuti dai hurumende yatibetsera vana vachengeteke vachigona kuita zvakadaro vachienda kure vachibuda kunze kwenyika vachisimudzira nyika yedu tichigadzirisa nyika yedu idunhu redu. Tinaro munomu nderemvura, tine dambudziko remvura, tawanda muno muairport, vanhu vawandisa, uye zvibhurani hamuna. Vakuru vedu panzvimbo yekuti vatibatsire kutisira zvibhurani, vakuru vedu panzvimbo yekuti vatiisire zvibhurani, havasi kukwanisa kutisira zvibhurani. Asi kana yangu yakuvhota zvinonzi tivhoterei, hatino kugadzirirai. Mushure mekunge tavavhotera hapana chinobuda. Tatambura muno muairport nenyaya yemvura. Migodhi yacho yatiri kuchera tsinga dziri kuvhara nokuti takawandisa. Munoziva kuti panofamba nemunhu kana changopaa pane dhemu rinovhara pakatsikwa stereki mvura inobva yapo. Kana madhemu achina kusisina irori 1 dhemu iri ndorasara. Madhemu yese aya dzimba dzaakutovakirwa mukati medhemu machona zvokuti kana mvura ikauya yanowa yei nenyaya yekushaya futi pekugara. Saka dambudziko remvura iyi dai vakuru vedu kumusoro kwavatoonawo vatibatsira nemhau yemvura. Iyo mvura iyo tiri kutonwa futi zvokunzi munowira zvitunha izvo ndezvimwe tiri kutochera, kuwacha, kugeza, matoilets, kunwa, zvese ndo mataakutoraramira imomo. Mvura yanga yakasvika uko iyo zvino hakusisina kuona kwayasvika iri kutopwa. Munhu wese ari muno muairport ndo paakutoraramira nemvura. Hatina kwatichaiwana mvura. Mambotaura ishu yekuti panguva yemaelections vanhu vanenge vachiti tivhoterei ambori MP kunoko ndiani uyezve ndowebato ripi uyezve pane here sofa zvaaita kubva zvamamuisa pachigaro? Hapana, MP wachona hatitomuzivisa kana kansela hatitomuzivisa. Ndivebato ripi kuiwana? Hatitozivi kuti ndivebato ripi vakahwina, hatitombozivi. Asi musi wekuvhoterwa aiwa takaungana navo vachiuya netumakapu tweshuga tiisirei toendai munonwa tii, oendai munonwa tii mundivhotere. Tichifunga kuti pamwe vachatita tokuisirai mvura muzvibhurani, tokuisirai zvibhurani zvese zvamuri kuda tokuitirai. Mushure menguva hapana kana chinozomuka. Munhu agara muchinzvimbo haachawanika kana kutisira zvibhurani zvachona hamuna. Nzvimbo dzirimo dzakawandisa dzokuisa zvibhurani, asi kuti vatisire zvibhurani hapana. Hatina zvibhurani, hatina mugoti, taakutongorarama nedhemu iro taakutonwa. Ndosaka muri kuona zvirwere zvemudumbu hazvisi kupera munomu.
korera chaiye muno muti kutorarama nenyasha dzamwari tofanirwa kutofa nekorera muno muepoti muno bhozi ndo munowira zvitunha ndo munorasirwa mari vandokuona mapamba magaba zvese asi tiri kungorarama chete. Mwari ndo vari kutichengeta. Zvinonzi munhu anochengetwa namwari ichokwadi, kuchengetwa namwari muno muepoti muno hatisisina option. Taakungoti patubuka mvura taakunonwa, hatichaziva kuti suweji here kana chii, tinongonwa chero tanwa chero tawacha chero tageza. Ndo zvatakungoita muno muepoti. Taita dambudziko, tiri kukumbira kubatsirwawo nenyaya yezvibhurani. Dai vakatisirawo zvibhurani zvinenge zvakati wandei. Despite the positive story of the dam, it has become a serious cause of concern as there are houses a few meters from its edges and there is no security fence around it. In 2005, the Ministry of Water Resources and the Zimbabwe National Water Authority ZINWA pledged to look into ways they could use the pool water. However, nothing is materialized as the number of deaths at the disused quarry pool keeps increasing year in, year out. Mvura yemudhemi tichitoshaya zvibhorani muno, vamwe vachitofira mudhemu nenhamo inenge ichitotishura muno tatambura nenyaya yemvura. Tangokumisa dai hurumende yatigadzirawo yatisirawo zvibhorani nekuti mvura iyi haina kuti munofira vanhu vanenge vazvikandemo, mamwe vanenge vapondwa vauya vakandwa mudhemu imomo. Mvura yacho taakumwa, kuwacha nekusukisawo maplate. Saka hatina migodhi nemvura vari kutobhadharisa $50 pabhaketi, vamwe vachiita $1 pabhaketi. Saka unogona pamwe mari yacho hauna nekomuko vaita upenyu, mari yacho yekutenga bhaketi remvura hauna, wakungocherawo yemudhemu iyo wakutenda unomwa. Saka tingoti dai hurumende yatikwanisira tisirawo zvibhorani munharaunda medu tachengetedzawo utano, nokuti mudumbu takuwara netyphoid, munhu anokuwara nemudumbu nenyaya yemvura yemudhemu nokuti haina utano. Ukaiwana mari yacho uda kutenga chikafu chekuti udye, uda kutengera vana hembe dzokupfeka, vana vada kuenda kuchikoro. Airport ino yaidhuri zvayo but inodhura kugara nekuti tiri varombo. Ndo nyaya iripo. Asi zvokuti mukanzi mari oyi munepe kuti munokwanisa kuchera bhoro renyu. Kunoguka tinochera magada medu imomo tinochera. Tinongotsvaga senda 1 yekuti tichere kana tikaita 2 bosi takawandisa tikaita 2 kana 3 masenda tinochera. Dambudziko renyu iri makamborudzawo MP? Hatichawazive zvaema. Tongowaziva kuti kuna MP mazuva emakampenzi. Zvakapera makampenzi akapera zvapera hatichazovaoni. Saka hamutombozoti MP wenyu ndiani? Handimboseni chokwadi kutaura chokwadi handivasive. It is the primary water source for the town of Epworth as well as a primary hazard. It's common to hear of people killing themselves, murdering others, or accidentally drowning in the water. Hundreds of people have died in the dam according to local estimates. Listen.
But for local people, the dam is the main water source, so they keep drawing from it, with other people calling on responsible authorities to purify the water for it to be safe to drink. With the numerous deaths and suicides, there is a myth that there is a spirit of a mermaid in the dam. In Zimbabwean culture, mermaids are thought to have influence over the conservation of the environment. They act as powerful guards of the environment, and it is believed they hound people who want to damage it. For local residents, the dam offers both opportunity and hazard. Zokuswima is ndokubasa takabvira kudhara pa 2012 tichiswima up to now. Saka hapana chekutya. Aha. Saka tingati vanhu vanouya munzvimbo vari kukupaiwo mari here vachiona zvamuri kuita inokwanisa kukuyamurai? Vanongochipozwa vanenge vanazvo panguva yacho, but mari chaivo hapana, but chipo tinacho. Tune mumwe munhu akabva ndokudisa last week pakusera apa akatopfira pamusoro pemvura masiti apa akasataka tata nemapurisa akati mukana chikwanisa kubusa munomubudisa. Oho. Mataura imwe nhau zvakare. Vanhu vanenge vachifa seiko ivava? Pane vanogona kurwiswa nematsotsi okandura mvura imomo ozongorikana akanyangara pamusoro pemvura kusvika mwana uchisvikanda kana tiri padhuze tokwanisa kuvarescue, asi tiri padhuze ndopanozokuozongara pamusoro pemvura. Kechikovhendi nevana vanhu vabatana mudhidhi mukuru vanodhidha vana ava. Amen. Zvandaona apa zvandishamisa. Ndaimboti ndinoswima, but zvandaona zvichiitwa nevakomana ava zvandishamisa. Because dam iri nemanzwiro andoriita zvinzi zvarinoita, ndingambotarisire kuti mungave muchiswima. Makanzwa kuti munoita semudam? Makanzwa kuti hanzi mune zvinhu zvakawira imomo, hanzi munongofira vanhu, plus kuti hanzi rinombochinja chinja here, handizozivi kuti ndezvechokwadi. Hanzi mvura inombochinja kala. Chokwadi mvura inombochinja kala kunyanya muna June momwe inomboita red, kana takusvika kuna August ndipo inozochinja woita green, but ndipoti pamwe nhau ichando inozoti mvura yacho izochinja, but chinja kala inombochinja kala. Nhau iripo ndeyekuti ndinoitwa Mr. Muzengeri, saka ndini munhu ari kushandisa nzvimbo ino ndichidzvara miti ndakapuhwa nehurumende iyoyi mu-inclusive government. Nzvimbo ino ndiyo nzvimbo chete yasara inoshandiswa mvura, inowanika mvura, asi nzvimbo iyi ine nhoroondo yekufira kwevanhu, ndo mararamiro angachiita, asi hazvisi zvokuti vamwe vazhinji vanouya vachizviuraya, vamwe vanotouyawo vachidhambwa ivo vatopona. Kunotoriwo nedzimwe mota dzatinotoona usiku
munzvimbo munomu dzinouya dzichikanda zvimwe zvinhu zvatisingakwanisi kuziva zvakare kuti chii, nokuti vanouya kumatikorufu zvirati ndo yavanotenda dumping area, zvichireva kuti donzo ramuri kuona nhasi rese ramuri kuti vese vanhu vaungana vakateerawo mvura yayo, nekuti chiitiko chemvura muno muepwere hakuna. Mugodhi chaya musha matinogara umu ebhaketi riri kutengeswa almost 75 cents. Saka munhu wese ari kuuya kuzowachira pana aitoona kuti ndo pane sosi yemvura chete inogona kudii, inogona kubatsira vanhu. Zvinova futi zvakatidhonza isusu kuti tiuye pano tichiitira miti pano. Takaona kuti nzvimbo nemiti yedu yatinoda, ndofunga ndo imwe miti yacho yamakutoona yatokura iyi, tinotori nemanasari zedu, ndofunga pamapinda napapo ndofunga pane manasari akuratidza kuti ari kufa. Idambudziko zvakare rekuti tigone kuidhonza imomo, mainjini edu atenge tinawo anenge aparara zvakare. Saka dambudziko remvura zveshuwa muno muepwedhi ritorimo, asi mvura iyi haina kuipa. Maitombofira vanhu kwenguva yareba iyo, asi kuna matoko kwatakaita takavakawo ruchengero pamusoro pedhamu irori. Asi izvozvi vanhu vachanyanyi kuzvikanda, asi kutoti vanhu vakutoya vachitokandwa zvichida vamwe vanenge vapondawo vanhu kwavanenge vari vanotsvaka senzvimbo inona yekurasirawo vapenyu. Asi donzo riripo ndekuti dhamu redu harina kuimba. Tinotori nedonzo rekuti dai takwanisa kurifenza rese, asi chiripo ndechekungoti bedzi mari kuti tidziwane tigone kufenza kuti tiite mapurojekti takasununguka uyezve vanhu vasingaparare. Asi donzo ramaona irori rine vanhu vari kuvachaiko, vanotodawo kutoti kana dai rubatsiro ruchiwanika kwaigona kuvakwa mabhawero ekuti mvura inogona kudhirenwa mukati momo, ivo vachiwachira kunze ikoko, zvingatobatsire. Nekuti donzo iroro muepwedhi muno mutaita crisis yakakurisa nenhau yemvura. Mvura iri kutengeswa ibhaketi pamwe dhora dzimwe nzvimbo dzenanaoverspeed. Saka donzo iroro muchiona vanhu vese vakawanda, vamwe ari kubva kwadhonoro, ziva kuti mativi ese epwedhi ari kuuya kuzoraramira pano. Ndo donzo charo ramaswa, kana riro donzo ramafambiro, ndomunga maruva edu miti yedu tichitoti zvirarama zvigooneka kuti nyika ichienderera mberi. Asi nhau iripo, miti imwe yacho yakutoma, zvirava kuti mvura yacho futi hatichakwanisi kuramba chiidhireni. Epworth residents' drinking water comes from the home wells, but those wells usually don't provide enough water for all their needs. In the end, they go to the dam for water. A security fence was once erected, but it was stolen because no one was protecting the fence. Even people who have lost loved ones say they benefit from having access to the dam's water. For more documentaries, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.
tawulu mpaka sikhuzi mpaka bhula matambo wasikabaphepha kwachizinyanga tosoninziyanga hayi zvizobva kufuluma zvemnyama eshe wakhona bapuwa bengane bakhona kwazamisapoti kufana mncane tawulo